Right, muri Zimbabwe paita dikinya pano. Right, 25 top 25 dzema millionaires mu Zimbabwe ndo ma numbers ari kunzi abudiswa pano. Sorry henyu kana ukazonzwa munhu unongo chifungidzira kuti hapo mbinga yako unongo chifungidzira kuti ine mari ukazonzwa onza ipo inini handisiri ini ndanyora list irori ndangosanganawo nacho ma streets. Pa number 1 pari kunzi pana Kuda Tagwirei ndiye aripo pa number 1. Number 2 pana Prophet Emmanuel Makandiwa. Number 3 pana Se Weekneo Chevayo. Number 4 pari kuiswa Philip Chiyangwa. Number 5 Shingi Mutasa. Number 6 Walter Magaya. Number 7 Eddie Branson. Number 8 Alex Mashamanda. That is the guy for Mashkwede. Number 9 Philip Mataranyika ndove nyaradzo vayave I'm sure. Philip Mapfumo fidza ndatadza kumuziva uyu. Tasunungurwa Marisa Boss Marisa, alright, ndo ari pa 11. 12 Clever Port Leonard Makumba ndove Inter Africa vaya vari kunzi vari pa number 13. Number 14 Moses Chingwenya Zodwa Mukanda pa 15. 16 Mtulisi Dube Darlington Kangara. Number 17 Passion Java pa number 18. Number 19 parikuswa Tinashe Mutaris. Number 20 Tinashe Manzungu Brighton Punjab. Number 21. Number 22 Dr. Barnabas Marambiri. Ava vari kunzi manager vari kumanage ana nyata. I don't know kuti vazokwana sei but pamwe mari iripo munhu arambirwa nditi. Number 23 parikuswa Mudiwa Hudu. Alright, ndizvo hazvo se list racho hatingazvipikise. Number 24 Dr. Rhinos Mautsa. Number 25 vapaiswa Japreza vapedza zvavo vakadaro. Asi inini zvangu chero ndine zvakawanda zvikuopoza but this one ndo so far mabudisirwa aro. Munogona kunge mune vamwe vamunoziva kuti ndo mbinga kana kuti ndo mamillionaire emachokwadi. Ngatisangane mu comment section mangu muchindiudzawo kuti ndanani ivavo vamunofungidzira kuti vajambwa pa list, vamunofungidzira kuti ndo mamillionaire chaiwo chaiwo.